Masquera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanga kako kuya pani this channel, please don't forget to subscribe. Uyezve kana wagara wakasubscriber, don't forget to share and comment on this video. Muri Zimbabwe nasindauya nenyaya ye marobas 9 ayo akabatwa kwa mutare ane makumbo eBere nemazino eBere nemafeathers ezizi. Muri Zimbabwe parunzi pambavha idzi pane 9 ndo vaiita maoperations erobbery, then 2 varikunzi pane dzanga dziri n'anga idzo dzaishandiswa for protection yembavha iyi. Muri Zimbabwe mbavha idzi rikunzi dzakaroba padelta beverages yemuchipinge dzirikunzi dzakabreaka in dzikaba mari inokwana kusvika $20,000 imwe yacho yanga iri mumarands. Muri Zimbabwe varunzi vachinge vabva apa vakaenda pachikoro chinonzi Gnostics icho chiri kwaMutasa muri Zimbabwe. Uku runzi vakanoba mota 2 pamwe chete nemalaptops. Muri Zimbabwe nyaya inoshamisa varikunzi kuti vasvika pakubatwa muri Zimbabwe mbavha idzi runzi pakuzoshiyana mari ndofunga vamwe havana kugutsikana ndopa vakazoenda kumapurisa vakanopa tip off kumapurisa. Saka pazobuda nyaya yekuti mabiro akaita kudelta, gadhi wekudelta ari kunzi ndiye akafacilitata kuti mbavha idzi dzipinde mudelta kuti dzibe mari. Then kuGnostics kuri kunzi cashier weikoko aidanana nemumwe wembavha iyi anova ndiye akavapa access yekuti vapinde muchikoro ichi. Muri Zimbabwe nyaya inotyisa, nyaya inoshamisa kuti muZimbabwe muri kuitika nyaya dzakaita seidzodzi. Yakaoma nyaya iyi muri Zimbabwe. Ndofunga mavhiki apfuura takakupai zvakare nyaya yevanhu vakabatwa kuchiredzi vaine mazino eshumba neebere vachinzi vaida kushandisa zvakare mukuba. Inyaya yakaoma, nyaya inotyisa muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatatakuigirai muzuva ranhasi muri Zimbabwe.